Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions dzadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzuva ranhasi tisati tapinda munyaya dzedu, mama vari kutsvakawo a couple kuZimbabwe. Kana muti if you know of any couple, mukadzi nemurume vangada kugona kugara pamusha vachichengeta musha. Musha uyu uri kumhondoro, pane solar, pane pampu, pane bowl, pane mvura. If you are willing kuva munhu anorima, unogona kurima. Kana mune mwana anenge achibhadharirwa school fees, mamwe terms and conditions munozotaurana namama. But if you know anyone ari kuda basa iri, please let me know. Basically, if you know somebody asina pekugara, she's looking to help someone asina pekugara. It's more of a help. Regai tipinde munyaya yedu. Makasimberetete ndanyorawo nyaya yesechenjedzo kuma-cousin sisters angu ari pano kuti mungwarire ma-male gold diggers asingatyi kudya mari yemukadzi akagara kuti tende. Ende havana kana nyadzi varume vacho, vari so skillful zvekuti vanokuita love bomb you pekutanga, zvekuti unonyura murudo kokuendeswa kuma-dates, zvekuti unoti ndazviwanira gentleman. Izvo pane chavakateya pauri tete. Kwete, mazuvano havachatsotsi chikiti vachikusiya uine nhumbu. Vava kutaimira vakadzi vari independent, vane mari dzavo. Kutsotswa chikiti is part of kuvhima kwavo, asi main target is money. Kana uine mota ndiwe unenge wotofamba netsoko motikari tichigara yakakumbirwa kunoita chidhiri kikiki. Ishe vanoseka zvavo. Zvatinombosangana nazvo muzviraundi umu zvakaoma. Tichikura taiziva kuti kune vakadzi vanotoita head hunt, varume vane mari tete kuda kutsvaka panodziya. Manje iko zvino vakadzi vachamanyidzani nevarume vane mari, asi vava kuzvitsvakira mari dzavo. A woman in mining, women in construction, women in agriculture. Saka zvava kuita varume vacho, vava kuita homework yake, otoziva nezvako zvese. If you are single or kana une vana etc. Saka pari kukuita approach anenge achitori netarget yake, unenge utori project tete. Ndakasanganawo nazvo izvi tete. Ndiri mining consultant uye ndine tu business twangu twandinorana as a side hustle. Handingati ndiri poor or ndiri rich, asi nditori comfortable. Handina chandinoshaya. Ndiri single mother. Vana vangu vanodzidza kuma top 8 years schools. Nana baba vevana takasiyana, aiva mama's boys, story for another day. Sakusana kwandakaita naToddy, ndakasangana naye pacar wash. Ndakauya kuzopika motokari yangu. Coincidentally, handizivi kuti kudai ndistoka aiza pattern yangu. Toddy aiva pasame spot, exact time. Rino zihangu, zihambura makaka, rakamwa mukaka rikaguta, kokuzoita smell nice. Naturally, I'm a clean person. Saka ukava munhu ari clean, unoita shamwari yangu. Nerino voice, waenza kuti yes, zvakanaka kuva pano tete. Ndiri kukupai description kuti muone zvandakapindana nazvo. Handiti zvinonzi chakaona hama achisekwi here, aiva nerino latest range. Yende kwaitest, ndini uyo ndaifunga mwoyo mangu. Takatanga ngotaura small talk kusvika tachinjana nhamba. Pasina nguva ngani ndaiva ndanyura. Mumwoyo mangu Todd was the perfect gentleman. Taienda kuma-dates, he would pay. Kokutengerwa gift tete. Aiwa, I was spoiled bezve ini tete. Maskura ndainge ndobetserwa paya seka zvako. Todd akanditi anga ava kuita ma-problems nalandlord wake. Saka kana ndanga ndisina basa nazvo, aida kucrasha at my place for a few days kusvika sotana nalandlord wake. Painguva paitika misunderstanding, asi aizozvigadzirisa. Todd akaita movie ini mumba mangu tete. Ko ndaigozve kuti ndatoita adopt a full grown toddler. Chikafu changu, wifi, zvese zvangu achishandisa. Ndakamubvunza kuti kone mhaka yei at his age angasina panonzi pake. Tete, ndakavharwa ndikanzi was waiting for the right woman to build a life with. Saka ndini wainga asarudza. Handina kumbozvisa musoro tete kuti nemota yaifamba nayo yaidhura, nemhaka yanga asina kana ka2 rooms kake somewhere. Konenge wanyura car, ko bedroom acrobatics tete. Chokwadi unombofunga ukamuka kuti anenge achida kundiimpressa. Tete, pandakatanga kuona mureza mutsvuku ndepekuti baby ndipowo ka$500. Pane kadhiri kangu kandiri kuda kutsikisa ndozokupa yava neinterest. Ini verenge mabhuru mashanu ketu. Next, baby, I'm having problems with my car. Vari kutevera nyaya iyi vachaona kuti ndati aiva beast of a car. Saka pane part yandakatenga kuGermany ndiri kuishipa pari kudiwa 1.5.
ini ketu ndaida kuzviita Bob the Builder, kuvaka zvatakadzikamo kuvaka nevamwe. Hondo yakazotanga mushure mekunge hanzvadzi yangu yati inoda kuenda kumusha, saka vaida motikari yakati kurei yaipinda vanhu hobby uye yaive suitable for rural terrain. Madzivai wavo Toddy ndiye aishandisa cruiser yangu. My brother and I were very close. Pandakasiyana mama's baby ainge andisapota zvikuru kusvika ndakwanisa kumira nemakumbo angu. Vana vangu vakatombogara gore rose kwasekuru nagogo vavo ini ndichizama kusimuka. Toddy akatanga kundiitira mamudzo pamusoro pemotikari yangu. In my own house tete, eating my own food. Kupata zvakunoita so. Yangu motikari yanga yasara aingoda kundiita drop off kubasa ozouya unditora kana ndachayisa. Pakutanga ndaizvona senge zviri sweet kuti at least handizovhiringiki nedriving zvepeak hour. Tete ndakuudzai kuti it was good nevana vangu. Ndakazotanga kuvhurika brain mushure mekunge ndafondwa neshamwari yangu achiti aona Toddy pane imwe restaurant yepamusoro-soro aine umwe mukadzi. Ndakambofunga kuti business deal. Kusvika shamwari yangu atora video discreetly asingaonekwi akandisendera V11. Zvechokwadi Toddy aive nerich auntie vanotozikanwa muno munyika. Nyaya iyi ndaizoitamba lolo zvangu ndichiita mainvestigation angu. Mota yangu ndakatanga kuramba nayo tete. Mari yangu ndainge ndisachaburitsi. Vana pakaenda sekuri holiday vakaenda navo, saka ini ndaibva ndadya kubasa. Kutosvika kumba ndakagota ndosvikorara. Saka zvechidhiri chemari o truck yabatwa pabhodha ndainge ndisisina interest nazvo. Toddy akaona kuti panga pasina zviripo. Ndakazoendesa zita rake kuna private investigator kuti amboitawo tsvakurudzo pamusoro pake. Mureza mutsvuku wekutanga ndewekuti anga asiri pa any social media account. Teiri kurarama in a digital world. Saka kushayikwa pa social media kwake aitya kuzoexposwa nevakadzi vake vainge aita matargets. Chechipiri tete Toddy aiva a serial cheater. Aingoda ma-accomplished ladies. Tete taitova 5. Ndakazodiscover kuti mota yainge anayo kukawashi musi uya yaiva yevamwewo rich aunt. Saka zvaita Toddy ndezvekuti munenge mune roster. Pane wekuburitsa mari, pane anoprovider mota. Mari yaanokuendesa kumadetsi nekutengera zvimagifts. Anoziva kuti achauya nekumarikavharidzi zvake, achikudza zvimadhiri zvenhema, achiziva hake wanyura achiburitsa mari. Tete, ini zvandakazongoita ndadiscover kuti Toddy ndicon artist. Ndakangochinja mapasscodes epamba pangu. Hembe dzake akawana ndakaisa pagedhi panze. Ndakanyora chino chekuti wanyangire aona. Plus kuprinta mamessage aitaura nevamwe ma-accomplished ladies. Namba dzake ndakabva ndaita delete and block. Dai aiva pasocial media ndakamuyanika kuti mumungwarire. Makazeni angu masikamazi aya hachauyi achipema kuti ndokumbirawo chakati, asi vanouya kuzokubhilivhiza tete zvekuti unotoona uri happily ever after. Cows atoita come home, and the cows came home kwacho pose pose kuzviroora kana ukasamangwarira masikamazi aya. Hongu kamari kangu kari kundirwadza, asi at least handina kuzomutengera motikari o imba yekuti agozogara zvakanaka. Pari zvino ndiri singlest as few. Regai ndimbochema. Chero ndikazopinda murelationship, at least iko zvino ndangwara. Handipi munhurume asiri hama yangu mari inopfuura $5. Ngwarai kane vasikana we, ngwarai. Ndizvo zviri kuitika mutalala izvi. Ndizvo zviri kuitika mutalala mutonazi. Zvakaoma. Alright. Pana sisi vari kutsvaka pastor in Pretoria. If anyone knows one who is real, can help me. No muti or miracle oils. I slept stroke dated the wrong person. Ndinorota, I dream of his white snake getting in between my legs after sleeping with him. I suspect his money is muti money. Things have not worked out since my life is just a mess. I pray and fast, but I think I need extra help now from church. So she's asking for help. She's in Pretoria. Hanzi ndokumbirawo if you know anyone anogona kundibatsira because ndoramba ndichingorota nyoka ichipinda pakati pemakumbo angu. Zvinhu zvacho zvakaoma veduwe. Akashandisira murume wemunhu juju. Tete makasimba here? Ndinoreurura kushandisira mumwe murume wemunhu juju. Tete zvakaitika ndezvekuti ndaishanda as a helper. Saka panext pamba pandaishanda paigara imwe couple. Handingavati vaive vechidiki.
oro vaive vachembera, asi tingangoti vaiva vanhu vatinoisa middle age. Mugoona tete ndiri munhu akatoendawo kuchikoro, asi ikonomi yedu haisi friendly zvamuchose. Saka pandakaona kuti kugara kwava kundikataza tete, ndakatsvakawo basa kune rimwe dheudheu muno muHarare. Ndakariwana basa pane imwe imba yekapu yechidiki, vaishanda vese murume nemukadzi. Saka basa rangu rakanyanya raiva rekurera mwana ainge asinganetsi zvake, aingoti as long as akaguta uye dhaipa rake rakaoma anenge asina problem, anosera akadorara zvake. Vanhu vandaishandira ndainge ndisina zvangu kana problem imwe chete. Dambudziko rakazotanga pandakatanga kukandwa shoko nababa vepa next door vepamba pandaishanda. Tete vanhu ava vaive neka-life caution. Kana kuri kuchinjanisa mota, haiwa ndichataura ini, mota chaidzo dzine mutupe komapati aigara akaitwa ipapo. Vana vacho they went to good schools tete. Pakutanga ndakambotanga ndichiramba baba, as he was promising me a good life tete. Zvese zvehomemade ndaitozosiya, asi vakandiudza hangu kuti under no terms pavaizosiya mudzimai wavo. Ko ini zvewife ndaizvitsvakirei? Chandaida is to secure the baker chete. Asi ndakatenderana nababa ava vandichati baba Nathan baba Juju kuti afe yedu yaisafanira kuzikanwa nemabosi angu, because mabosi angu aiziva maparents angu, saka zvaisazofamba zvakanaka. Dai vaizonzwa kuti ndiri kufambidzana nababa Ningi. Zvaifaya kani tete, ndainge ndoonawo extra money nekujola nababa ava. Mazuva ekutanga ndainyepera kuita senge I don't mind pavaitaura nezvemukadzi wacho, ndichiti vasandiudza vasadisrespecta mukadzi wavo vachimutaura neni. Ko tete ndainyepera kuita tutsika ko ndinoziva kakuredza munhu ini, asi ini hangu deep down I wanted more. Izvi zvekufira mafufuze gonzo zvainge zvava kundivava. Ko ini ndini ndoitawo mafufu sei ini ndichikwanisa kuwana rofu rose chairo. Saka ndakaronga tsoro neimwe cousin yangu inoziva kuredza mhene dzine mari, ikanditi aiva masmall ndigozouya kwaanogara. Tete takaenda kune imwe mbuya inogara kuMbare. Ndakavaudza mbuya kuti panga pasina kana need yematare, zvandainge ndafambira ndaizviziva. Ndaida kuti baba Juju vave vangu full time, kwete zvemapiecework zvavaita izvi zvekundiona pano neapa. Tete ndakanzi ndiuye nepicture rababa Juju, hazvina kumbondinetsa sekuti mazuva ano technology social media ndakangonoriba pasocial media. Tete ndakanyepera baba Juju kuti ndaive ndagwara, vakandipa mari ndiyo yandakaenda ndikanobhadhara gogo kuMbare kuti vafaise madhiri. Baba Juju ndaiziva zvavaifarira, ndakavabikira. Zvimwe ndakanzi nambuya ndinoisa mbhodhoro, ndonoisa pachuru chinotuta chiya. Upenyu hwakatanga kufaya tete. Baba Juju vainge vazonyura zvino. Kabasa kekukweva chikorobho ndakadosiya, ndainge ndanorenderwa flat rakazara kuti maku nefurniture, kokwaingwa kutaura shoko rimwe tete. Ndaimba kuti zvakanaka kuva pano 2 years rudo ruchitsva. Zvekuti vainge vasingazivi history yangu nababa Juju vaitofunga kuti ndini big house yacho. In fact hapana aimbofungira kuti ndingava ndakakicha murume womunhu. Kwamai Juju kwainge koendwa pano neapo tete. Hama dzacho dzainge dzambouya dzichindiaccuse zvekudyisa hama yavo, asi vaigondidii ini ndainge ndakaisa hama yavo muvhu pasi chaipo. Ivo baba Juju vaitoramba kuudzwa kuti ndakavadyisa, vachiti vaida kuti pesanisa rudo rwedu. Ivo baba Juju vaitodaidzira kuti wakadiwa baby, every decision yainzi mama matitiite sei, kana zvinzi mama kobvigweni tete. Asi rimwe zuva baba Juju vakaita accident vachibva kumaini kwavo kwava kutyoka makumbo tete. Vakakuvara to the point yekuti vakanzi kuzofamba kwavo kuti dhedhe kuchanetsa tete. Hama dzababa Juju dzakauya dzikavadhapa pamba pangu vachiti dai pasina ini baba Juju vasina kupindana netsekwende yese iyi vangadai vari kumhuri kwavo. Saka vakamudhamba kwandiri, hanzi ndigozopepa murwere kana ndichida kuvapedzisa ndivapedzise. Chii chakadaro chinenge ngozi tete. 1 month bar ndichishingirira, asi haisi nyore kusimudza murume mukuru uchimujima, uchimugezesa, uchimuendesa kuchimbuzi. Zvese ndakanzwa musana wodavira tete. Ndikaramba ndichiita izvi zvokwadi ndaifa ndiri mwana mudiki, kufa kuti fi. Saka ini ndaigonetsikana neivo baba Juju vainge vane lawfully wedded partner yavo. Vaizoinda ikoko mai Juju vaizoona ikutamba. Ko ini ndaitambura nei? Ini necousin yangu takatsvaka chipipipi tikaposta
baba Juju kumba kwao. Ana Judge Judy chimbomirai please. Dai manga muri maita seko. Ko dai munhu wevanhu akafuma akaoma mumba mangu dai zviudza hani. Vaizomanikidzwa nepolisi kuviga hama yavo, asi matraditions zvaizonetsa pamberi, asi havana kumbonogara kutete. Vakanditi vanoda kudzokera kuna mama. Mama ani? Mama ini manje? Ndakaona pasina vhiki baba Juju vadzoswa zvakare, kwai vari kunetsa vachiti vanoda pressures. Ndakaona kuti paipa pano ndikadzokera kuna mbuye vaya vekumbare vakati uoronora zvemudumbu yainge isiri problem, vaigona kumurutsisa. Asi kuti ave Juju free ndaifanira kunouya nebhodhoro riya randainge ndakanda pachuru chinotuta bhobho lato paya, at least ndaiziva pane churu chacho, yanga isiri nyaya. Tete munhu ari kutengesera maChina nzvimbo kana paradhiso riri kure naye chete. Pandanga ndakakanda bhodhoro riya deng hapasisina churu, patova neka makeshift building kemaChina. Tete ndakanzwa mbiri wese kupindwa nechando. Papi pacho pandichatora badza ndopinda mubuilding ndotanga kugobora floor kuti ndiwane bhodhoro riya. Imwe pfungwa yakati pisa building pavanombobva vowana ukobora floor tete, asi ndikasungwa imhosva huru muZimbabwe inokuendesa kakujere iyi. Zvakaoma, ndiri kushaya kuti how can I unjuju baba Juju, nokuti tete I am tired. Ndazova bo kuchengeta baba Juju is draining. Ndakambozama kuonesana nehama dzavo, vari kungoti kana usati waoronora hama yangu akafa uchamudya kusvika apera. Vanorwarawo, ambotaura zvekufa ndiani? Ini hangu kuri kuti pane zvazoitika kuna baba Juju, ndakatsidza kuti handichafi, ndakabata mushonga zvakare. Ndakambodzokera kuna mbuya vaya kuti havana zvavanokwanisa kundiitira here, vakati hapana, bhodhoro ndiro raiva nenyaya yese. Kurutsisa masmall. Ingange rudzi isingagoni kugadzirisa zvayakagadzira. Apa cousin wangu ari kuendera mberi neupenyu hwake. Ini at my young age ndini ndavakera, ndava kungogara ndiri pamba. Kondoi ndepi ndine full grown man baby. Zvakaoma, masmall ese ari pano nemagirlfriends evarume vevanhu. Ndinoziva kuti hamudi kuzvinzwa izvi, asi siyanai nevanhu vevanhu, hazvina dhiri izvi. Rather shandai nemaoko enyu, munotorarama a better life. Ane nzeve ngaanzwe. Tinokutendai nekuona episode ino kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.